Ariko here? Akadaro. Akatanga kutsvaga mhosva pakati pevanhu vake kuti aripo pakati papa ari kupota achitengesa nyaya dzedu. Ndava vanopota vachigara pasi vachirangana, vakakiya madhoo, imbwa dzakavhurika, gedhe riripo namakamera, kuitira kuti zvichida pangaita mumwe munhu angauya akadongorera, akateerera nyaya dzedu. Zvese imbwa dziripo, makamera hakuna dzima, but still zvataronga zvacho hazvina kubudirira. Ko nemhaka yei tisiri kubudirira? Eh? Unonzwa sei? Wamukira pambondokanda chitsinga paketi paunozwa kuti apa ndo paanodarika napo chaipo, ende achatopamira achivhura achivhara, womuona hoyo munhu wawakatarget yako, yondomira ipapo pacho pacho pavaisa ipapo, yototanga zvayo kutodaira foni iri ipapo.